Makadi zvenyawadiwa vatari ndogamuchire pano panhembe media ndiri kuno kuLongview ndine mhuri yakwamafuo inini muchamarari wenyu ndakura ona lina baba makasimbe tiripo makadiwa ndiraiti ndirokumbira kuti muzviintroduce kune wadiwa vatari. inini ndinonzi Makona Mafuo ndinobva muLongview A1 plot number 25. Tinokutendai baba mama makasimbe ndipo makadiwa ndokumbira muzviintroduce kuwadiwa vatari. Ni ndoitwa Mai Mafuo ndobva muLongview A1. Tokutendai mukoma ndokumbira muzviintroduce kuwadiwa vatari. Makadiwa tereri ni ndinoitwa Martin Mafuo chibva muLongview A2. Tinokutendai mauya pano pachirongwa chenhimbe FM. Panguva dzino wadiwa vatari ndida kukupai nhau nyaya yataurira pano pomba pavo pamusha pavo. Pari kunzi pakawanikwa chihari yakaiswa mumunda. Ofisi yake tanga yabva kuna sekuru ndo wanga vakavatsanangurira dare nekwayakamirira zvakaita. Saka ndotikumbira baba namai munitsananguriro mamiriro zvakaita chi nyaya yenyu kune wadiwa vatari vachinzwa. Ndi makaenda kwemwedzi wamakasanangura. Zvatakaita takenye tiri pana bva ku floor. Taenda ku floor sekuNyadombo takaenda kwa My Story. Patakaenda kwa My Story takasvika kwa My Story zvikanzi iwewe ndiwe unonzi Makona Mafuo here. Tikati zvikanzi zita rako rakasoya kare kuno. Rakauya na Catherine Kaonye na Mangoma kuti na Clever Mangoma kuti iwewe wakagara apa atisi kuda kuti ugare apa baba tida kuti ufe iwewe kupfumvudza yangaisa totungiriba unenge wafa mwasha kusvikira madini mafa mese kana mapera mese kufa then toya togara papi togara pano. Saka achibvanzi aunombozwere pakapera sima ndikati ndakambozwa kupera zvikanzi wanotarisa umu chiremba ndiyakanotarisa akaona twakomana tulimo imomo neropa raririmo imomo zvikanzi uya utarisewo ndakamba ndati ndogona kutarisa apa ndadini ndobva ndadunawo ndadini ndafa ndikati saka wari kuita dakarei munda uyu hausi wehanzvadzi yako kana ndehama yako kana tuwani munda uyu ndakataura nafusire uyu ndiye muridzi wemunda saka iwo wane dakarechi. Saka ndo maonere ndakaita saka kwakanzi kana ndiri kuda hari yangu inini muda kuti ndibvise hari wakandisira $1,000 kuti ndibvise hari kana tauraiwa isusu tapedza kufa wozobvisa 5,000 ndiko kuti zvinhu zvadini zvapera. Tiri papa baba nakumbokudzwa sekumashure mbijana makadaidza sekuru Nyadombo ndo vakakuudzai maererano nehari iri mumunda menyu. Handiti vakuudzai maererano iri mumunda menyu wobva vakuudzai hari kwayakadini kwayakabva kwayakanotorwa kuti hari yakatorwa kwambuya Stole wadiwa vatari. Saka vakabva waenda kwambuya Stole wachibva watsanangurirwa maererano nehari nekunzi vanhu vakauya kunotitora hari ine mazita ekuti waurai baba ava nemhuri yani nemhuri yawo ndo zvakaineka zvikataurika nditi. Saka masvika kwambuya Stole wakakuudza here kuti hongu vanhu avo vauya wane chinangwa chekuda kuuraya imi nemhuri yenyu kana kuti zvakafamba sei papapo? Wakatotaura kuti une lucky, wakatotaura kuti tida kuti vanhu vava wadini wafe kana wafa ndokupa $5,000. Alright baba. 1,000 ndeku akawapa hari 1,000 yakabva wapa 1,000 yanyere musumi kuti wapiwa hari wauye nayo. Exactly. Alright. Kana 5,000 ndekuti imi kana mafa then ndrozokupai 5,000. Hongu ndofunga muri kuzvinzwira vadiwa vatariri kuti vanhu vakaenda kunotora hari vane chinangwa chekuda kuuraya vakafana kose mari inokusvika 1,000 vakatsara nechikwere chichi cha5,000. Saka imi masvika kuna mbuya wamakasvika mukatsanangura nyaya yenyu kuzoti hari ichibude mumunda menyu mbuya wavakati chii nazvo? Wakati munondidaidza ndoya ndichibvisa hari yangu ndopa kune wakadini ndakaona kuti iwe hauna mhosva kuchauda kurerwa hapana ndikuti ndakavatsanangurira kuti ini ndinongorimba zvikanzi uda kurerwa kurima hauna kana utori musikana kana chirombwa hauna utori musikana asi uri kunganganisirwa kurima nekugara kwauri kuyaita panapa hauda unzo hausi kuda kuti ugare pana village yacho yangasada kuti ugare futi panapa. Alright baba. Saka muri mubishe kutsvaga mari kuti mbuya Stole wauya wabvise hari yawo wauya watore hari yawo titori mubishi rekutotsvaga mari tati kutoketa futi tikati kuzodaidzwa kwaishewu
tati toli busy kuketa vodka zokuti leta topedza vodka tani ngine atapinda mabhani kusvika kuti tipedze yese toenda unotengesa kuti ndione mari inokwana kuita 6000 ndokuti mbuya asitore 1000 yake 1000 yekutora kwavakaita hari yavo ne5000 yacho iyoyo kana zvaramba ndopinda munanga mangu ndotengesa mombe kuti mari yacho ikwane nekuti ini ndiri kuda upenyu hautengi nemhuri yangu nekuti ndakatengawo pano handina kuita zvokupamba munhu ba ndakatenga nemari yangu ndikabvisawo mari yangu kuti nditenge panapa tikawirana nedzinza racho but mwe wakutotanga kutoita godo rekuti wanotadza kundidini kuti kwanzi ndiri kushaisha kana kuti ndiri kuita sei ndakavatadzirei. Alright, tiri ipapo vanhu vakabatwa mudare renyinimi ramakafamba nekudare rekwambuya Sitole makambovabvunza here kana makambotaura navo maererano nenyinawi? hatinokwanisa kutaura nawo maererano nenyaya iyi nekuti mbuya Sitole akati ndichasangana nevanhu vangu ndega ndobva ndabvisa hari iya inobva kuti hari iya nhingi nanhingi makauya muchitora here. Saka ndo zvinhu zvatamirirawo nekuti sitoshungurudzikawo nezvikuitika munharaunda ndo tatomira mbuya Sitole wavo vabvise hari yavo then yonanga kuno vanhu vavo kuti chokwadi chibude pachena tozoti waroende wapi. Tinokutendei wadiwa vatariri hongu muri kuzvinzwira vanhu vakamirira kuti mbuya Sitole vauye wabvise hari yavo nekudoma vanhu mazita kuti iwe nanhingi ndimi makandipa mari mukatora hari yangu mukaiunza pano pamusha. Saka takamirira kuti uraya vanhu takamirira chikamu chekuti zvonizvo mbuya Sitole vauye. Handizi kuti muri kuzvironga zvari nokuti mbuya Sitole vakwanisa kusvika pamusha penyu. Tatati sekuru mangwana. Tinokutendei wadiwa vatariri mbuya Sitole vari kuuya pano mangwana tichiona kubviswa kwehari. Rambai munese pamaYouTube channels enyu. Ndini mushamariri wenyu Ndakura Onalina. Don't forget to like, comment and share. Aiwa, imazwira mashindira no masango. Aiwa tinawo mayo. Ndikumbira kuti mutsana kuru zvakabata uko. Nakuma ndikuti waone matangiro enyaya handizo. Ndikumbira kuti watsana. sawa tambosvika kwashe kutora gadzwa nevanhu vaya saka kutongwa kwaitwa adai pari kuti iwo makani tindivhirawo ari munzeve chirembo uzondisvichire kumhuri yekumusha kwangu ndiri kunzi ndomirira nyakapanga ndiko vari kuti iwo kwanzi kushandirwa rakaitwa panapa tishandira ngumakatita panapa pane mazita evanhu vakanyorwa muvhireji muno saka mazita aya vari kuti iwo akaiswa mugona saka isusu takaisirwe mugona mumazita edu isusu tikafa chete tinonetsana nemi saka wazoti iwo sekuru nhomwe yenyu irunzi yakasangana sabhuku matema kumashopu kuti wakanga uri kutotandara wachikurukura matema akabudisa foni achibva akopa zvinhu zvazvitawo nehomwe yenyu saka ndizvo wasvika wachibva wavhura iko kuti zvinhu zvakanzwa saka mune mhosva kuti makanyora mazita evanhu chikonzero chiri chikonzero chenyu saka tichaita ndezvekuti isusu tinofanira kuenda kopi kwamambo makona yaush kudare sabhuku ari peri parire nyashwa Sabhuku ari pano. ari pangani Uyaya pa. ndiri pano sekuru mupfumi ari peri mupurisa wacho ndiri pose sekuru vasharukwa zvinokuindisawira manje Aiwa tinotenda pano kwenye ambaye makadaro sekuru tokuzwa maredio. aiwa usatake kuwaraba mukawara bhora ndichiri kutaura ine nyore ine ndine nyore ndimucha masudzi mari masachiuya kuodarama muri kutaura zvese pena ndandiri pasi pemuti pena ndandiri kumvura pena ndandiri panyi zvinopana taikutaura manje ngekuti nyaya hayapera handizvoi nyaya iri pano ngeyekuti uyu ndisahwira kwete sahwira yakuraba wepacho ndiko saka apfumbata apikatira handiti mapiwa akutaura kuti mapiwa akuti ndiani aiwa mukati hamambo mungoenda mese musikazivi kuti mufamba ndiwani Aiwa mati sekuru taurai wenyama. Atitaurira kuti ndisekuru chiwa. Sekuru taurai wenyama. Saka apa ndime sekuru nyoreka saka hata introduction tadi ndisahwira tapiwa ndizozo. Ndizozo sekuru. wakupani here nekunyamusine mangwana ndiri kuona kuti zvaitika pea titeka handizopasvikirika nyamusi nekuti mangwana izvi zvichabuda Ndizozo. kuva kunyepa ngekusava kunyepa zvaikuya kudini Rakubuda. handiti sekubva kwamaita pabuwa rechinyi Wanu. saka ndati nyore ndauya
kuti mundipase chacha izo zvine nzira zvauri kubvuma ngezvauri kudini handidika ndati ndinani sahwira handiti pano handindipo pane hari kana ri pamba pako ndondiyawani inonzi ndedu ndida kuti mundipindure saka dali rafambirwa pano muri kuidere nkhali yanu kugara ndiyo kana kuti kwete hatisi kuita bahisi yedu pa haisi yedu pa halisi ndati nyamusikana tiri pano ndeyani ndedu handiti sikana muri sikuida imwe muri soni handi yanu ba handi muri zwe nkhali makamunzwa ndiyani nanga yawo ndiwani mbuya store saka abatwa ere nanga yawo kuti nyamusina mangwana no taikuda kuti ibvise nkhali yawo paisingafani kukhala iende kuwalidziwayo wali kupikisana nebata lebata omwe yafona achibva kuti ndirushire ikoko mangwana makuseni wali kunyanga sofa saka akachitobvunza kuti Kufamba sei kandakuya. pamfusire mwa matena Yona vakamira yawo zvinosabwira nyaya iri pano ndeyekuti pamba ndipo papi pano 5000 iye ndinotaura kuti inotaurwa nameisitore kuti ndiyeda kusimudzana nayo khali maunganisa ere forja iye alingana yamunotaura kuti wavhine ine ndirumboti ndikadai vandadai mutsweresande ndiko kuti nenda linganiza forja isati alingana papasa pashomashoma asati apedza pauketa taurire sahwira wandofamba naye azive kuti zviri kufamba sei momusa kuti makwati angu makwati mangasi amuchada kundibhadhara imweni kundipa gani kana dali rano rapera ati makwati anu mangasi andokuchajani imwe kuitira kuti uyu alifamba ngengoro yemoto iyi achindipereka inini sahwira wangu azive nimba ndikuza sekuru makati dare rapera njakupa 1000 mufoti pa 1000 kutoka kwa makaita yawo muri kuvafere sahwira sabu mfume ndinoti kudini makati nyaya izwi yapera noni pachi 1000 mutenderana ndizvo ere kana kuti kwete nyamusa aiwa hapana kana nyaya ziyapera aiwa hapana chakaipa munotipasa tinokupaise kuti chingaite sei isu tiri kurwara isu ndisu tiri kurwara ani ndakanzipfumvudza itiba inenda pfumvudza yaitoitiba unenge watoenda zvako izvo ngewani tinokupaise unonga uri mutano ndinotsvaga pese nepese ndinotsvaga ndichatsvaga kwese nepandisingagoni saka chiita kuti upsake nyamusi upangise sahwira wangu kuti pandari nemusikana ari pano ari kutora zvatiri kuona izvi chiringerengere ichi momupangisa kuti ngezvizvi zvatiri kuringanisa nekwese kune magamba momuratidzawo ehei yamusina mangwana uno tabva paishefusire nyaya yakomiwa kuti ichaenda kwa mambo yekuti wabvise hari yawo iri yawakaisa mumunda umu saka nyaya iyi motimirirewo mutoriwo pfimbo kana kusvikawo namoyaona sekuru saka pane masahwira atiawo sekuru chihwa watikutawo pano ndiudzowo mudhara mapinga ndiudzowo mai wacho atomera ndiudzowo magamba ari musango kuti tiri pamwe chete dai kuti sekuru chiwa zvasvika muno asiyo nkhali yabuda sekuchiwa zvasvikawo muno asiyo nkhali yabuda mumunda masu ngekuti aiwa ife tinoikirwawo ngekuti aiwa isi takaikirwawo zvichabuda mangwana kwachena zvichabuda mangwana pachena kuti wakaisa kuti sekuru chiwa ngaafamba ende sekuru chiwa ngaafambe zvakanaka aiwa adzokera achiona kubuda kwenkhali achidzokera achiona kubuda kwenkhali kana muridzi wenkhali atipo ati kunongezera mazita evanhu vakaruya kunga kumba kwacho ati kunongezera mazita avanhu vakaenda kumba kwake inene ndisunungurwewo halibve munda mangu halibve pama pangu unde vachiwa pali sekuru ndaikuvapangiza pfuma yawo
pa 5000 pa ndinochajwa ndi maisitoli pa 5000 pandakachazikwa na maisitole nemagamba ache nemagamba ake ndikuti nyamsire mangwana uno nyamsina mangwana uno ndikuti neine ndikuti ine ndikuti neine sahwira uya ndi sekulu usawira uyani sekulu ndichada kuti aiwa azono chano chikamu chake che 1000 ndiza azono chikamu chake cha 1000 kana nkhali yayi kwenda kana nkhali yakwenda kuti ngalamba ali pano ngalamba ali kana pano akaenda kwali kwenda nyamusi kana kaenda kwali kwenda nyamusi chilemba pali kuya nyamangwana majibese mangwana chilemba pali kuya mangwana chibese wakumbani azozwe kuti aiwa 1000 yake ifamba sei wazonzwa kuti 1000 asine nyolenda mupa 1000 pa 40 ya udota ndiye ndiwenda uyatengeze ku Harare chapa 1000 yao pa 40 ndakatengida ngataka chitengeze ku Harare izo azvivisirwi azvididi ndikuti mbuya mundidzokereke musharuka mangwana majinyi majibese nkhali idini ndiende nditambise munhu wani wayo ndandira makondi ichitaka ndizozo mobuda tazviona isandiwo shwa makwati basa riri kubatwa ndiwo makwati acho imama kana wanditendera iweyo musharukwa Yeah. tifambe tiri pamwe aiwa iro ndinolitenda chandira kuti mangwana pari kusvika ng'anga idoenderwa ine nkhali iri payi iri mumunda umu iwe kaidibvisa iti kana yatipa tida kutambisa muridzi wenkhali iyi nkhali yache kuti danda ifambe zvakadini nekuti waridzi wenkhali wanga uriko ndiye kirefa mangoma andidika nakete ndingayi andidika ndiyo akaenda kuanga ipi saka mavha iri ndiri kuuya ikweyo ngatisangane kwa makoni tione anonyaka anditi saka inozomira mushere mangwana nyaya nyamusine mangwana ndiri kudaiwa mandi anditi samdapo ndaikuyada kupendera yesu kandisandipa 1000 yangu ndinokupane sekulu musikana musambezana pa 1000 yangu ineyi ndizozo urupapa uyu momba masana marongo muna yobvaita mangwati mangazi yandataura pa 1000 yangu chete nemazana marongo na 500 saka yangu ichauya mazana anokwana kuita mazana makani mashanu isino yari pamwe chete munopa musharukwa 500 400 $1,000 achabvisa sana andidika aiwa ano iyo bvisa chibau chake panda kulani rekumpesera wanaita nguwa masana mangasi malongo muna inene yangu achaye kundiro yangu masana shanu ndizvo pande pandakubira izvo hapana hapana ba kana uda kuti mizimu irambe ide kukombera aiwa hapana ndatinomba makati mangasi saka 5,000 zvandikutaura pano handiri ndiye kwasori yakashanja kwasitori yobvaita maka ma1000 mangasi 6 abaita 6 nei ndizvo eh saka ife mbuya sitori muroyi handiti ndiye mulidzane mumakona ali mumunda mani medu ndizvo newanwani wake saka chatai kuda ife ngechekuti ngauye payi pamzvimbo ndizoka ese chiremba handi kuda kwakeba kuti asvikiro ngechinyi ndikuti ndiwo atsika payi pamusha pemunhu handidi wakabva dzina rako kuharare aisisiwa ere dzina rako angasika polisi akati lakauya nawani lakauya naakireva mangomana tikiti aketiri nikaunye ndataeroya ndiwani Catherine kaunye na clever mango aitaura zvozvo kuti akauya kuharare ndiani iye mbuya stolo wacho akati kuda kusoma kwati mangasi pakabviswa 1000 kanzikana mauraya mawanhu awa ndozokupa yai kana mapedza kuuraya vanhu ava 5 ndokupai 5000 kuita 6000 pamwe chete wari wanhu wanga uri kupi wanga uri ikoko kwanga uri toita nano kuti panzi uri kutipomera ndiwo wati nyamusina mangwana muende kwamakoni nyaya shuwa nyaya yanga isina pamusoro wayo chaiyo ba musoro wenyaya wakuzobuda apa saka ndiri kunyarara saka iweyo zvandada kukusa sabhuku uyaripa nemupurisa wache izvo ndati kana wandinyima nguo yangu ndaida kutaura ndiishe kuti kana uri usere wange machindata zvese ndaikuzisiya saka ndiri kuti kwese ndiri papi savhira ari pai musimooi pai handiti kubhadhara ngekusapa gari ukasapa uisa usendi yake asi nopa gari
1000 aimbori tinotopa Kuondoka. kuya kwaita tawadhira basa rawa Yo! ibasa rawatoitawo basa chairo chairo kusawira magona maono tinotenda tinobva kukuudza chaizvo Kana uchibuda Sahwira kungobuda kwanhasi uchienda kuyambodziya mushana Tinobva ngemusikana ehe anditika mangwana mudzokere papi aiwa pano tinokupano muri khali ali papi andi pano tomutabisa khali yake ali papi ali pano anditika ndoda kuziwa kuti makafamba sei ngenguwani kuti muzoise nkhali mumunda umu aiwa ndizvozvo tinotenda hedu zvirambe zvakadaro Sahwira magona Yo! Saka nyaya iripa ngekuti pa 5000 iya iyi ndikuda kuti zoti iende kunkhali haizoenda yetseba muva ndito ehe makwatiyo ngaye kundiro yasekuru ndizvozvo mbuya Sitole ndichazomutambidza kuti tazviona ehe matambira nkhali yani ehe bata ndiwongera pa kukuvira niwo nsisi muone kuti nenu atizomushori maningi ndizvozvo asi mari yacho ngaiuye kupi wai bhora ndotambiswa ini utambiswa bhora risina mweya apati handisi takanotora bamufungeni aiwa ndatopeza ndimwe aiwa baba mnini chirega kutsanangudza zvakagara zviripo kubva pasi chigare nekuti avafanira kubatana nangapa ndo asingazivi pane adoenda saka tati ife takaita kumabvumirano ndisaina ikweyo kuharare kuti mbuya ndingokupa ndichinyi 5000 mundibvisire nkhali hawo ndiwo akaenda kwaSitole paii ndizvozvo handisi ndizvozvo akaenda kwaSitole ndiye anobhadhara chinyi ehe handiti saka tati mari yose kuvumira kwakaenda kutaundi kusosipeni ehe ngaichiuye mundiro yasekuru alright anozvizwa nkhali yone kuenda anozvizwa Lorenzo. ana mudara sekuru ani munozvizwa munozonditambidzwa mari iyoyo mozondipidziro chibau kuna mbuya Sitole kana maona zvinokodzera kuti mumupe chinyi handiti isi pamutemo wangu inini handitenderi kupa munhu adodaro chinyi saka ndati pfuma yangu mandipa ndaipa uye Sahwira ati ndapangidzwa zviri kuendera nge5 chinyi izvo hapeno sabu yangaenda kuenda kwaSitoleyo ngeine dare nyamusi ndiri kuti ndichanomira handiti homwe yangu yafi nyati iyo ndichafoma makoni ndichaendesa kwamakoni kwete kwashe kana ndasungwa ngemusi ndaviva izvi vazukuru vako vane rwendo rwavakuenda kuti vatsvage makwati ekuti vaise mudare asi ndaona rwendo rwacho pasina chabuda izvozvo kana kuti wawo imwe muteerera zvakanaka hanzi tine rwendo rwatichada kuenda kuti tiende kana tichibudisa zvatinazvo mukati mezvanza zvedu kuti tione cheuviri ndaona mafamba asi musina chamaona chakatsaruka kutengesa kwacho tinotenda kutengesa kwachona ndina kuona mapiwa achakatsaruka naba chiremba vabatsiri aiwa kana vasina ava vanopinda mutangara votengesa mhuru ziri chinyi zirimo 2 kuti tora ndiro here munhu yesi pamutemo maifanira kuyemekedza kuti aiwa tavhivha nyaya urivasiri mwanangu ehe kana zvaramba tichadari 5000 handi mari shoma zviri mberi nezvamuchamisikidza kana kuti zvichaitwa ndiri kumashure saSahwira asi ndangonzi ndikukumbirirei pamusoro pezvemunazvo zvamunazvo zvinoverengeka zvakatsarukana asi chamadzoka nacho ndobedzi zvandanzi ndikumbirire chakanaka chindobatika kuti Sahwira anobatsira padambudziko anobatsira kuti yambuko wakadai pabiriji apa ali mvura yenzira anokutota amheno kudai amheno ndonyamusire mangwana anorega ichidana anochiwa chinyi munhu ndizvova aiwa chokwadi ndida kuti mubate timbura kana mai wembusi mundipire ndizvozvo nebhakitire chinyi magwere kuti aiwa tiri pano pakana kwaedza hana chachaja hana chabhadharisa aiwa sitiri kuti afambe zvakadini uya hache mangwana ngekusauya Sahwira kuti tidzokera tipedze chinyi nyaya mbuya Sitole ati pano wandibatsira nkuku wanga wabata
huku yatogadzira kana wanga wabata wowapikira panyopora woone kupekezwa vatopikwa kana murora mangwana nga wapsake mwana wabatsiro ngemazana mangasi mairi kuti motokari ione kudini kufamba handitika tichienda tikwa makoni tapesa nini inoziva kuti makwati hapana makwati azvo tiri kuti feife akushaya anotibatsira paochihwa mazana mangasi aiwa tinokufamba mukutsa wenyu uya momubambuzi handiti ngebhakiti yechinyi ere magwei ndozvati zvapera iyawo mufambe zvakanaka muswere zvakanaka aiwa pesisana wakuendelenyu aiwa zvamuchasara muchiita handichawerengi chadaida kuti uyu aende kumagamba ache aombere kuti zvese zvataurika pano ndadini zvazvika yebo washibiana chiremba chematare muri ndedzenyu ndimi munofamba nemwere dzinochema pasina anonzwa ndakukumbirira kumazuva avo kumbiri yemagamba enyamuzezere pamusoro iwari guru pamusoro iwari tete ndachema kuberekwa kwemhuri dzako chisumo kuwashibiana kuti chakanaka chigone kundiwoneka mbiri penya mbiri vhenekera kuchiremba chematari chakanaka chigone kundiwoneka ndikwidzireyo maoko manja akuwa ndichakupai ndiro muende mundo cheme parwendo rwamakatarisana naro mumasuo mune zvamuchada kuti mubuditse zviri mukati mezvanza zvenyu moenda mukumbirira zvamungakumbirira kuti mugone kuwanawo cheuviri chakaringana kukumbirira mwero pane tanga rako mwero pane ndira sekuru pamusoro iwashibiana muri ndedzenyu chiendai nadzo cheuviri chigone kundobatika chakatsarukana chioneke parwendo mbiri chipenya mbiri chivhenekera mbiri chipenya mbiri chivhenekera zvakanaka washibiana muri dzenyu chitangamirirwe chakanaka chioneke ngatikwidze edu maoko savira wana ukona ulali zvese zvapenderwa nyaya iripo ndekuti muchione ine savira umwana muchambosara pano ine njambosara papi pano inine futi zvakati ndikuperekesa musikana mangwana wokumwana mudzokera isangana ndimaisito pano uya kwarero musuku kana mune pekumbozorora mungobuda kana wachikupana isi ndikuti munozisiwa nkondo kana ichidini ichitanga ichipera ichakutaurira nzvimbo kuti unofamba sei nyamusine mangwana uno rekaindipoti kana walinganisa makwati ekuti motokari idzokere kupi uno ndichakutaurira ndapesa ndiri pasi kusvika zvadini zvapera handiri pasi mangwana mukuenda kwamakoni kwamakoni hamuendi pamaisitori asati adini asvike papi ndapesa vitaura sabhuku ali iya kuitira kuti pataurwa vanhu vavo tanziti